Right, muri Zimbabwe makadiko kumatimane nyika kwese kwa muri zita andonze DJ T1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So chirongwa chino ichi chinonzi Touchline Hour patinenge tikitaura nevasikana vanotengesa bonde ma sex workers. So kana uchinge usingafarire chirongwa chino ichi tinokumbira kuti usachione. Pane vanochifarira, siyai vanochifarira vadini zvavo vaone. Uye zvakare kana uri mwana ane makore ari pasi pe 18 years haufaniri kuona chirongwa chino ichi. Chirongwa chino ichi hachionekwi nevanyarikani vari panzvimbo imwe chete nekuda kwemamwe mashoko atinozotaura panapa. So thank you very much. Nhasi ndadzoka zvakare muchikamu chedu chechipiri ndina Kedha. Regai tinzwe kuti Kedha zvakamira sei. Ndofunga takambouya naye Kedha, tadzoka naye zvakare muchikamu chechipiri. Kedha zviri sei? Makadi yenyu uko. Ndiri right, zviri kutsvobida here? Aiwa, zviri kutsvobida. Muri sei mundima umu? Aiwa, mundima makanaka, nyaya dzakanaka. Murimo? Aiwa, tirimo. Ha? Aiwa, tirimo. Hamusi kumira? Aiwa, tidzoke shure atimiri. Tikamira kamuri inofa nenzara. All right. Basa ibasa, tiri basa. Aiwa, tinotenda Kedha, right. Nyaya tiri kuda kuti tinzwe tichangobata dzimwe nyaya dzakasiyana. Right, Kedha, mu industry menyu tinonzwa kuti munoitika zvinhu zvakawanda mubasa menyu zvimwe zvacho zvisiri nyore. So mungatitsanangudzire kuti isiso vamwe pacho tinoita zvokungonzwa kuti mubasa rekutengesa bonde munosanganikwa nezvinhu zvakadai. Mungava muchisanganikwa nezvinhu zvakaita sei? Mune hondo dzipi? Ichokwadi. Kunzwa kwamakatoita ikoko. Basa irika andingati iri nyore. Basa rinoda munhu akasimba, kanchiti akasimba anosotora kusimba pekuti kuti uri jaini kana kuti kusimba panyama nepahana dzapako unogona kuita kadika asi wakasimba bhonzo. Okay. Nekuti zvesho usangana zvakasiyana. Rema advantage nema disadvantage. Okay. Pa disadvantage unogona kutofa, kutopondwa. Chaiko unogona kuita mawanga kurohwa. Unogona kurongerwa matsotsi. Unogona kusangana zvakasiyana. Alright. Kurobwa chaiko. Kurimo futi. Kubirwa zvakawanda. Kushandiswa isusu chetu kuna kutoshandiswa. Watoti vakechwa wapedza mari haichabude. Vamwe vanenge vachiti mabanditi. Zvino mabanditi haibude. Okay. Iwe unenge uchiti mubanditi asisi kutozotika utori mutete pazviri. Okay. Vanogona kuti 2-3 uenda newe upedza kuchinjanisa marara manyengana zvapera. Wakuchida mari we. Apasi. Wakutobudisira mapanga. Vanogona kutokuuraya usina kana mari yawakupa. Saka zvinhu zvikaizvi tosangana machallenges akasiyana akaoma. Saka munhu akarara newe Kedha akasakupa mari hapana mamwe matanho anotorwa here? It depend matanho ariko hatipererwe. Asi pane pamwe pacho panonyatsoona kuti apa ndakundikana. Pane patinohwinawo nepatinokundikana nawo. Ndizvozvo. Saka dzimwe nguva ndogona kuti ini ndiri kubhesi kunonzi kwangu ini kwandoshandira. Aiwa tinenge tine vanhu vatinenge tinavo takajara vakomana vanondonzi majaindi. Okay. Kuti kwatiri iwe unongosiri kuzviziva. Noti ndiro nekakodhi kandoti ndikango patinoenda kwatinotoenda iye anenge achitotifollowa zvakamira sei. Handira foni yandirobata ndirati akaona maminesi ndanonoka maminesi atete takataurirana anoteera. Ende ndinotsona kuti kutaura kwatiri tiri kunzwanana here kana kuti hamusi. Okay. Saka tikanga tichinzwanana anosiya achigara kusvika tatoromudza taiwa yaanaiti yangu aiwa bho. Kana pasaunzwanana ndikangoita kakodhi kaka zvinoine foni munhu anotouya. Okay. Akutoitwa rafu iye kwete kuti inini. Saka vanhu ava vanenge vachikudaroi munovabhadhara here? Munozoshanda navo sei? Budi vanhu vanobhadharwa apa. Asi mabhadhariro ndisingadi kunyepera yakasiyana. Isu sesu hedu mahuri akubhadhara mari haibhadharwi ipapo. Togona kutengera doro ndizvozvo. Asi tine nguva yokuti kana ndisiri pabhizi wotomupawo kabeche racho. Wotobhadhara kwatita sei? Kwamunoita. Kwatotoita kwete kuti keshi iye imbavhawo hapana. Saka ndomupa mari hakuna zvakadaro. Anenge achitodawo munhu akangofanana newe asi haakwanisi kubhadhara. Pauri aburitse. Saka ndokubhadhara kwatinoita mushando. Alright. Saka yantoita achitoziva kuti mangwana kana ndati ndikati ndiri kudawo edha wamutengera mogo, edha wamutengera bhiya. Asi pane pamunozomboonanawo pakona penyu kamuri tu. Saka tete kabhadhara saka anoita power kuti handivhiringidzwe munhu wangu. Imheni yake nokuti ndomutsvagira bhiya, ndomutsvagira kana madrugs. Asi futi iye anozodyiwa kwandirika. Anozvaanobenefita kubese kwangu. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda Kedha nekutsanangura kwakanaka. Saka ndohondo dzimwe dzamunosangana nadzo. Ichokwadi. Ko mukasangana nesiki muri kubasa kuya kwe?
Siki handikunyepere bhodhi. Unosangana nayo. Ukaita zvekupusa unosangana nayo. Zvirwere zvepabonde zvakasiyana-siyana. Ukaita siki iyeye unokwanisa kuenda kana kun'anga. Kune maguchu anotengeswa mutauni ayo varume vanenge vane zvigubhu wewe kana kumbare. Unotenga guchu iroro wotofanira kumwa kana kuenda kuzvipatara wobaya majekiseni. Zvinhu zvakasiyana-siyana kuti iwe ungonzi zvipere pauri ungozoti ndafiti ndidzoke kubasa. Ndidzoke kubasa. Ukarega kuzvirapisa futika. Industry inenge ichitoita itovhara. Ichitodhaka. Saka unoita kuti industry isadhakwe udzokere pabasa. Alright. Saka imimi wakadzi wakawanda wari kubuda mudzimba umu vachienda ku-touch line. Mukuona kwenyu chii chiri kukonzeresa kudaro? Inicho maonero angu pakuti vakadzi vari kubuda mudzimba. Icho kwadi vachienda ku-touch line. Vakawandisa tasangana machallenges akawanda. Atori mukadzi wemumba. Warume avo tiri nerimwe side divi revarume. Hawasi kukwanisa kubata vakadzi vavo zvakanaka. Tichiri kubata vakadzi zvakanaka. Hawasi kukwanisa kupa rudo vakadzi vavo. Wogoti mari mumwe anomupa mari hamupe rudo. Kozoti mumwe anototi rudo achimupa asi hamupe mari. Kana muchiti rudo da kuti mubva manyatsa kupatsana. Kana muchiti rudo, kana muchiti munhu haasi kupa munhu rudo, anenge achiita sei? Chitaura kuti haasi kumupa bonde rakakwana kuti chaakabvira kumba kwake. Unogona kuti wakabva kuvabereki wako yo kwenga kune zvese chero kwanga kusina asi ndio munhu wakasarudza kuti unofanira kunge uchigara naye. Saka iye haana kuwirira sadza rako kana kuti chii. Anenge akatowirira iyo mboro yaunayo iyoyo. Kana uri mudzimai ndo zvawakawirira. Saka kana uya kwauri iwe utadza kumupa rudo ndo patiri kutaura kuti rudo. Anoona unge zvisingaita achazodzwa nevamwe vanhu zvakamira. Saka akabuda akapoya. Zvinozomunetsa kuti arespecte imba yake. Saka panoda kugadziswa ipapo kuti vakadzi ngavapiwe rudo rwakakwana, bonde rakakwana kana chitaura kuti rudo. Ngavapiwe bonde rakakwana, sex yakakwana. Nekuti kana akazona murume anomuti simurodi, handifunga kuti anoatenda muridzo. Anongozoti iwe ndiri mukadzi wemumba handandi. Ukatora mukadzi acho atenda muridzo, aiwa zive kuti zvinomira zvakaita sei? Zvakanaka. Kuti varume vanotongonyenga. Alright. Saka inenge iri nzara here. Ndo nzara yacho. Mukadzi kana akubuda mumba. Budi ndo nzara yacho. Nzara yebonde chaiyo itoripo. Asi zvokunyepa ndo nzara yacho. Rudo kunomupa mari kasana kuirira mari kumba pamwe yange yakatodarika yayo iriko. Ndizvozvo. Asi mukange mune nzara mumba umu. Rudo ririko aiwa munogara. Aiwa vanogara zvakanaka. Alright. Saka mukadzi anofanira kupiwa rudo. Ndokuti kana umwe uchimupa rudo achingobuda futi achienda. Toti isha here kana kuti chii? Rudo ruri kumupa zvakanaka, mari ruri kumupa zvakanaka, obuda achienda. Chikafu ari kudya achiguta. Magariro zvese zvakanaka, uri kubata zvakanaka. Ayo ndio anonzi mashawi. Atingagone. Aiwa, iri shawi musiyei, ndo basa rake. Kumutambira zvakanaka. Wangaende kune vamwe. Ndo mafesi atechoti muchitambisa mafesi ndiye basa ndiye bhawa. Toauza mutambisa mafesi ndiye basa. Kozi hazvisi kuenderana. Anofanira kungoenderana nona iye uraramira ariko. Alright, aiwa ndinotenda Keda. Saka murimo muindustry menyu mubasa menyu. Iwewe kuti uzonyatse kunzi wasenior wepabasa. Unenge uchiita sei kuti uzonzi wasenior. Pane vamwe kutoti iwe ukatomira nhasi pa-touch line paya yobva waudza vamwe kuti apa handisi kuda munhu anomira apa. Right. Nyama tauro yakakosha. Kuzoti ndizonzi ndasenior zvine mapepa kana nemabhuku papabasa. Unge unenge wato munhu akwanisa kuzvimiririra. Kana hondo ikatoti yatanga unozvimiririra. Chero ndikakwanisa kuudza kuti ibva apa, ndingakuti ibva apa ndisina simba rekudzinga. Ndinenge ndinaro. Asi munhu atanga kuya nhasi pano zvinobva zvotooneka kuti ibva ipapo anotongobva. Ndikurodza kuti zvisi mahara asati apinda mubasa umu. Kuti senior unenge wakatopinda nemwe urodza kuti chauya you do or die, kufa kana kusaita sei? Kana kusafa. Saka ndikakwanisa kudzinga. Ndakatotarisira zvese kuti unogona kureacta sei. Ini chikwanisa kuzvimirira nebackup yakaita sei. Yakwana iwe unenge usina saka unotongobva. Saka iwe unenge wato senior. Nenda senior ndikwanisa munhu arikwanisa kuzvimirira pazvinhu zvake zvese. Kutofamba mahusiku ikwa kungofambwe kabhudi. Munonzwa kuti varume wapondwa, varume wazoti asi papondwa munhu ndo pandofamba napo. Saurodza kuti ndakuzvimirira. Alright. Aiwa tinotenda. Saka pamunokechwa paya zvinofambiswa sei Keda? Munhu akukecha kana tuchinzi short time yakamira sei, inobhadharwa mari, munhu anoita sei kana achinge abhadhara short time yake? Panyaya short time apa bhodhingi. Munhu anouya kwauri, auya kwauri motaura nekuti
aruda bonde kwauri. Aruda bonde kwauri wewe. Wati bo mawirirana mari yakati kana iri $5 kana iri 10 it depend inotarisa ziso. Okay. Kuti munhu yakamira sei pana mumwe kuti nyangwe ndikataura chero anovhuma. Kozoti mumwe unyatsoona kuti haana saka urongoti patangiro pa 5 ni uya asina. Kozoti mumwe kuti ndikatarisa kudai sonoti aiwa iripo kana ndikataura zve 10 anovhuma. Short time iya iwerenga maminutes okuti achata werengwa kana kuti pa watch kana pa calculator kuti zvakamira sei. Ndinongo nebrain dzangu ndingangokutarisa kuti ndofunga zvakwana edha kuti wapedza here pa short time apa. Kauta una noti mari wenga wagara wakandipa. Saka iwe kana wakuda kuti mutambo uende mberi unyatsotinakirwa nebeti. Ndotokudza kuti ai budhiwedzerai. Kana musingade ndakutokudzinga zvechirafu rabhu kuti anchanyengera ini ndiri pabasa. Time yakakosha kwandiri. Iwe zvotuda kutamba nenguva refu yato imwe mari. Uye unogona wapinda nemushort time ka. Undipa $5 asi inopedzera yato 20. Nyaya kuti ndinenge ndikati zvakwana ka. Iwe usati wapedza ka. Murume ane kahasha kaanenge anako asi simba anenge asisina. Okay. Saka iye anotobvuma zvese zvauri kuda. Alright. Nenyaya yekuti anenge ada kuproducer asati aproducer. Anobvuma. Saka unenge wangoti wedzera, akutowedzera. Wedzera. Kusvika anakirwa kana anakirwa apedza madhiri aiwa makunzwanana. Oenda akatoregedza kwakutodzingana. Otoenda. Bozi basa ndiri pabasa. Andipo here panozoti musikana uya ari rafu mangwana andiende futi. Munenge musingazodi here kuitira mangwana kuti adzoke. Izvo zvokuitira mangwana totoda kuti wadzoke. Asi pane mumwe munhu kuti anopedza nguva anewe asachindipa mari shoma. Saka inini nechikoshesa basa rangu. Okay. Time yangu asi ukaiteerera futi time yangu iyoyo ka. Uchindiwedzera komari kana kwada kuti chite nguva kana kuti awa yacho ka. Inini nechingoti calculate pa mari mubrain kuti gara wandipa mari yako wotogara watondipa nokuti kuzokupa wapedza wandipa. Kopa ningirikini manje ukadaro kopa inonzi chipa night. Pa night anofana kuita marounds mangani? Pa night budika munowirirana kuti 3 marounds. Asi pa 3 maonera angu azhinji abude. Nenyaya yekuti isi tiri pabasa nezvidhakwa. Ende night yangu inotangira pa 11 tosvika pa 5. Saka tikatorana kana 10 kana 11. Tobva takoita pekutanga apo tobva tanyengana pekutanga. Obvious kana chidhakwa chicharara. Pano tinozorongedzerwa. Ndikangona time dzakwana vachibuda ndakutochidzidzira munhu kuti abude ngozi mari ndagara ndinaye. Asi kana kuti iwe tiri kuwirirana ndanakirwa naye tawirirana. Aiwa togona kutowirirana makusento tofuma takutoita zvokutotenga chingwa. Mari takutowedzerana futi. Usafunga ndeye ya 30 yega. Ya imwe futi. Okay. Inyaya kuti tangofarira kuti tiri kuwirirana mukamba. Kuwirirana kwani ndekwe mari karudo wacho. Mukuti love chai. Oiringezi love chai. Aiwa. Ndiye kuwirirana kwani ndekwe kupanana mari. Okay. Hapana rudo chairo chairo. Aiwa hapana. Saka story na mari anoita sei mani? Asina mari papa kuri kubasa kwangu ina ndode kumuona. Nokuti hana zvaanondibatsira nazvo kozi inini titarisa kubhadhara rendi chikoro ana kuda kudyawo kuti ndiwanikwe ndiri pandiripo ndoda kupfeka. Saka handitomude anokanganisa basa rangu. Okay. Handitode kuvhiringidzwa basa. Aiwa tinotenda Keda. Right. Saka iwewe Keda uri kuti munhu kana achinge adaro akwanisi kana munhu achinge warara naye iwewe rudo rwenyu ndirwemari. Right. Ipapo apo tapabata tapanzwa. Right. Ngatichimbotarise isisu kunana mai. Iwe wakazvitarisa uri munhukadzi. Chingava chiri chiri kuitika kunana baba kudzimba uku. Chiri kuita kuti wakadzi waende patouchline. Chiri kutadzwa nana baba. Because wana baba muri kuti mimi ndo wari kushaisha. Munhu wese ukamubvunza anokuudza kuti inini ndenge ndimbori pamurume asi murume wangu aidai. Wana baba wari kuita sei chiri kuzokupusha imimi muri mudzimba kuti muende patouchline? Ya ndimirira munyaya yemadzimai wari mudzimba iyoyo wari kuzoya patouchline. Ndoramba ndichipadzokorodza zvekare. Ndati vana baba havasi kubata vakadzi zvakanaka. Okay. Havasi kuwapa mari inogutsa vakadzi uri mumba kana murume achishanda. Ndiwo unomuka uchiswera pamba nevana ndiwo unochengeta vana. Asi iye haakwanise kuti akupiwa mari inokugutsa semunhu ashanda wawabikira achienda kubasa. Saka ipapo zvinoita kuti zvinhu ufunge kuti handisi mumba usaite happiness uri mukati memba yako unonge wakufunga zvekunze wakutoti kana ukaona huri richipfuura nerodhi unozvichiwa. Mbije nambije nchononge zvakanaka. Saka wana baba wandoti hongu ndiwo ari kukonzesa kuti vana mai wandire kutachira ino. Nokuti haasi kukwanisa kubata mukadzi zvakanaka. Hembe chaiyo mapfekero chaiyo haakwanisa kutengera mukadzi kubva paakamutora 19 ngosha nhembe kumba kwabereki wake. Akatomutora wakasvinda haakwanisa kumutengerawo hembe inoti inomufita. Kana kumupawo mari yekuti atenge hembe ndiye anotenga muriwo. Saka anopedzisira angochiwa upenyu kuitwa newasikana. Saka ndotomuti siya zviri nani chite zvisingakunetse. Nokuti ndiye ndatoona kuti iye ndiye ari kuvhiringidza. Nokuti ndiye ndakatomboitambwawo. Saka wana baba vari kubva izapa.
Alright. Saka wana baba wanofanira kubata wakadzi ava zvakanaka. Ndo zvamuri kutaura. Mambotaura mukati anenge aine shai paya tinongomutambira kuti auya kunechi? Ndo zvikutenderana naye chakutomba basa. Uya kune vamwe. Alright. Ko nyaya dzepabonde Keda. Dzingava here dzine chekuita nekunetsana mukati memba. Kuti nyaya dzepabonde dzinoita kuti vanhu vanetsana mukati memba. Kuti vanhu vanetsane umwe achitaura kuti murume anogona kuti ndoda staira iyi. Mukadzi oti yowe inini staira yoyo inini handizvikwanise kana kuti akati uya nhasi inini mukadzi anoramba here bonde akanzi uya tiite ane kodzero here kuti inini shamwari inini nhasi ndakaneta ndozozviona mangwana. Pamukadzi ari mumba akwanise kuramba. Izvo nokuti ndo zvaakatobvira kumba kwawo ndo zvaakawinga. Okay. Kana akanzi nemurume ngatiti sei. Nekuti iye ndiye waakawinga. Kana usingazive ndinoita sei kuti ndite izvi. Zvokuti usasukura uchimubvunza kuti wakazviona kupi? Zvazovei? Ndozvikuita kuti musiye vakadzi mudzimba. Teerera zvikuda murume wako. Okay. Kana akakuita so, itotraya uri pazviri handizvigone ndoita sei. Ukateerera ndifunga kuti munonetsana kuti murume anokutiza. Kozi unenge utori munhu wake chinhu chake unoteerera iye nokuti ndiye wakawinga. Okay. Asi ukazoti aizvazvite unozoti azvite sei iwe uri mumba ndo zvawakawinga. Zvinofanira kutoita. Asi zvoda kuita murudo kwete chijaindika kuti aiwa zvoda murudo. Ngatitongoite ichete. Zvoda mukuwirirana. Bonde ari izvozvo zvoda kutowirirana chaiko. Nokuti ukangomuita zvese zvazviite. Saka isisi ngatimbotarise kuti alright kuti isisi Keda. Mukadzi ari kuti nini nhasi handisi kuda iwe murume wobva wamuti ngatiwirirane. Tichaita here sex apa mumwe wangu tiri pamwe chete kana kuti anenge atori out of inini. Zvene zvakuonekwa kuti chaita kuti chikonzero kuti ati hasi kuda ari kurwara here? Ine kurwara kwacho akurwari every day futi. Ko zinogona kuzvinzwisa nhasi murume angonzwisa kuti uri kurwara. Hapana munidi kuti angaende kugirlfriend kozi angonzwisa kuti mumwe wake munhu wese anorwara. Akurwara. Mangwana ndiri kurwara futi makungoda pabonde ndo paunorwara. Saka murume ndo paanozoti aiwa rega nditsvaga hangu kuti ndongobhadhara chitera zvandoda panguva ipi. Iyo ndodzoka hangu kumba kwangu. Saka isu dzimwe nguva vakadzi futi tinodzinga futi varume. Zviri pairi futi papanda kuongororo. Vakadzi tiri kudzinga futi varume. Haurwari everyday anopedza kuti ndinganetse vanorwara. Rega hangu ndiende kuone wani ndinobhadhara vanoteerera zvandoda panguva imwe chete. Vanondifadza. Saka anenge akuwandira kuna namarweyu. Sitotomutambira. Okay. Aiwa tomutambira. Mototi mauya. Aiwa mauya dedi. Ndobasa kuti rifai. Warume wakabatwa mudzimba chihure chinoita chishoma. Alright, saka murutoti kurudzira kuti wabatwe rafu nana amaiwa. Wakatobata rafu ndokuti ndiite marika. Alright. Ndobasa rangu kero. Okay. Saka wana mai ngawawedzere kubata wana baba rafu iko kuti wauye kuna Keda. Aiwa, ndobasa. Alright. Ko pane vamwe kavanenge vachiti Keda ko online munoshanda here online. Ahongo. Munoshanda sei online nevamwe vanhu muchida kuti vanenge vachida bonde kwamuri online munoita sei nawo? Ndotaura nawo zvakanaka online. Ndapedza kutaura nawo ndomudza price. Yanenge andibvunza maererano nemabvunziro andiita kuti arikuda zvipi. Okay. Andibvunza wondifonera totaura tosanga ndomudza mawanikira andinenge ndoonekwa sei. Okay. Totangira ipapo. Makaenda. Takaenda. Basa ibasa. Alright, aiwa tinotenda. Ko paipai pamunenge muri kumabhawa paipai. Apa ndiri kungobata zvangu Keda. Pamunenge muri kumabhawa paipai panozonzi munhu arohwa nebhodhoro zvazodai zvikadai. Pane pamunenge matadza kuwirirana here mega. Both pamwe pacho munogona kutemana nemabhodhoro mega vakadzi. Aiwa dzimwe dzacho dzeashaisana. Tingati shanje kana tichitaura kusaisana. Nekuti iwe ukaona kuti uyaringonya ukechwa serekika iwe usiri because mari yairi kuenda kwaari haisi kuenda kukambani kwako. Okay. Iwe yatanga kutoti ndoita sei kuti munhu asakechwe. Alright. Kana ari machipfekero akutochinja kana uri musoro wakutorukwa kana kuti umbokwalifaya nemunhu ukwana zaramba iwo takutotsvaga zvekuti toita sei takutomutengera vanhu kuti abve panzvimbo munhu kana kutoriwana naye ukatoona kuti aiwa ndokwanisa kumupindira vanonwanika wakutomupinda kuti mumbokwadzane iye pacharapwa iwe uri pabasa. Nyaya yeshanje ndo yandataura kuti shanje dzinowanikwa zviriko zvinhu zviya zviri. Saka imi munenge musingadi kuti munhu akukechai auye achikecha uyu? Aiwa ini ndirinika kana tiri patachani toti basa ibasa. Okay. Kana ndikakechwa nhasi mangwana yakakechwa. Asi kune inozonzi mhene inonzi yangu. Iyo ndo yanisingada kuti ikechwe uyu. Kozi mhene ikange yaenda une uyu nichawani. Hapasina. Pane wanonzi wangu anotoironze nyangwe ndisiponzi soko sina pano vanhu vangu vachikutsvaga. Okay. Keda pano vanhu vangu vachikutsvaga ndotaura kuti ndovandazoti mhene yangu iyeye kana kuti yekwakati kana ndinotoziva kuti vakaita sei ane mota ipi kana kuti anganetsoka akaita sei. Zvino munhu iyeye wandoti vangu mhene yangu ozotora iyoyo. Aiwa kumamira pandodyira hazviiti. Titambe chidaro. Atoo mawani. Aiyo ndo panotangira mawani.
Asi vamwe vese hawana basa nokuti ndikoziva kuti basa ibasa kwaiva pane uyu mangwana aiwa iri ibasa kuzoti dzinonzi mhene ndo pane nyaya. Saka pakuzoti munhu arambe achiuya achikutsvaga zvinonzi ayo mukadzi uyu anonaka, mukadzi uyu anenge achinaka sei, anenge achitonakawo here zvechokwadi zvokuti mukadzi anonzi anonaka? Ipapo inini ndingagone kuti rimwe side ndinogona kuzvimirira asi handizi murume pakuti anonaka ino ari anaka. Nekuti mumwe munhu anogona kusimba ari kana pauri achiti uri kumunakira, iye ndiye anozoti uri kumunakira nemabatiro unenge wakamuita. Okay. Ukamubata zvakanaka mabatiro awamuita mubhedhu, nyaya dzebonde idzi, nyaya dzekunyengana idzi, aiwa unotonzwa kuti ndanakirwa. Saka iwewe newo futi pane nguva yekuti unonakirwa nyange uri muchihure futi ichochicho. Okay. Kana wanakirwa watunda ndo pamwe manhamba yamhene yako. Okay. Ndo panotangira umhene wani? Umhene wacho. Kozi wewe unongofa zvanakira uyu, zvandinakira, ndozoti munishamwari yangu papa zvakukurwadza pane kashanje ane muri kupaona shanje dzinobata. Asi kana kuri ngonzi hazvina basa. Okay. Alright. Aiwa tinotenda Keda, aiwa, so thank you very much nekutsanangura kwakanaka. Saka so nhasi mashoko andinoda kuti usire kune vari kukuona, mashoko andinoda kuti usire kune vateereri vechirongwa chino ichi, kunyanya kunana mama vari mudzimba. Tisati taenda kunana baba, uruda kuvati kudii wana amai vari mudzimba? Kune mwana amai wakanditeerera mativi mana. Aiwa ndiri kukurudzirai kuti kana magara muri mudzimba chengetedzai dzimba dzakanaka zveshuru. Musachive basa rechihure ratiri kuita iri. Kwandiri rakanaka ende rakanakisisa ndakapinda nemwoyo. Asi zvandosangana zvamuzvizive. Kusangana nemachallenges akasiyana siyana. Saka iwe kana uchitori nemurume wako ari kukwanisa kukuchengeta, uchimuteerera kana wanga usingateerere murume wako, teerera murume wako. Mugare dzimba dzenyu zvakanaka. Kwete kuti murume wenyu azive kumahure. Aiwa kana auya tomutora. Aiwa hatirege kumutora, asi chengetedzai dzimba wana amai dzakakosha. Musachive zvokuti mufambe usiku. Kwete. Aiwa tinotenda. Ko kunana baba wacho muri kuda kuvati kudii? Kunana baba futi wandoona wari kundiona wese mativi mana. Ndinzwise ndichitaura. Ndati vana baba chengetedzai dzimba dzenyu. Vakadzi ava makawada mega. Ende vachengetedzei, wapeiwo mari zvekupfeka wapfekedzeiwo. Musachive isusu tiri kumabhawa kana kuti tiri patachiraini zvatiri seizvozvizvi. Mukadzi wako unogona kungomushongedza, ukada mutsvuku kana wakambomutora ari musvipa, mafuta ariko mutengere. Kana iri perfume mutengere, kana uda wigi yacho, kana uda chii, kana kuti apfeke bhamshoti unogona wakamutora ari wekwamwazha, asi wada kuti apfeke bhamshoti, mupfekedze zvaunoda iwewe, mukwanise kugara zvakanaka. Musachive kuti kunze uku kuriko asi imba yako yakakosha. Okay. Aiwa tinotenda Keda, so thank you very much. Muri yeZimbabwe tenge tichimbokurukura zvedu naKeda tichimboonesana kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei. So thank you very much. Kana kachinge kari kekutanga kusvika pano paTichCoach, tinonyanya kurudzira kuti usasiye usina kusubscribe YouTube channel yenyu, uye zvakare usakanganwa kufollowa Facebook page yenyu TichCoach MTV, kuTikTok tiriko futi TichCoach MTV. So thank you very much. Ngatisangane zvakare mune chimwe chikamu chinotevera patinenge tichikupai nyaya dzakadai. Mazvita.